Hello. Hey, Miss Giver. Yes, it's me. I'm ready. Mush. Okay, how are you feeling? Are you okay? Yes, I'm okay. Okay, I know I'm here. I'm going to look after you. I will take good care of you. All right. Yeah, so if you need anything, don't hesitate to let me. Come them mabuda. Mabuda na vile sinakuta jero mane. Wanazozoka. Hello? David. I'm going to book for another quick video call. Abani mawana kutika. Babadi yakadzoka munhu akangouya ndakavarayirwa akauya apa ari kutanza handisipona akapfeka ari kutori ndikufamba nechinhu chinonzi chistekerere ndasekerera saka ini ndinoda kuona kuti haasi kunyatsoona here kana kuti ari kundiprega kana sokutomboona la it's good for us kuzvona unongotokwanisa kuuya utose kutorara kuti uzoenda mangwana batiri nezvichibomira kufona nekuuya kusauya nekufonera kuti chiuya zvasafe papa panhu kutofaitira kuti ndimubuditse mubedroom awane atore imwe room here right papa ndiri kunzwa footsteps kana asatooneka yatobhonasi kwatiri ndione nguva tobaba vepangu I miss you. I love you. Ndachitokumbira uende kuti undiendesewo kubedroom. Okay. Ndibasa matotanga zvino. Yes, ndatotanga. I'm ready. All right. I'm ready. Okay. Okay. So come on. So I need assistance. Thank you. Okay. Come on. Okay, but bedroom is here. So tichatongodeedza maybe mwandedze. All right. I'm only telling you a sticker me. All right. Yeah, didn't come as way you and this. Okay. Ma'am. Hello? Oh, okay. Hello. Ma'am, you like TikTok? We are on TikTok, ma'am. TikTok. Alright, so okay, see you in a bit, sir. Okay, thank you. Okay. Wait a minute. Okay. My dear. Babati. What is it, baby? Right. Chimbonipoka nendimbomora uchishamara ndakarisa wase. Ina mchishaya nyaya babati. Mukuru kushaya nyaya. Mukadzi wangu inini chechewo ndakarota ndashaya nyaya nenyaya iyoyo. Saka ndakurorera chiwewe. Usadaro pani baby. Nyaya dzekudhara dzedziya. Michelle! Saka Michelle kupinda papa pakumudedzere kuMichelle. Ndakutoreya ine kunokubatsira zvimwe zvamungaite mageza here nestuff. Saka iye ndiye anoona ndibatsira kusvika palevel ro. Saka ndiye anondipa kuchiri Michelle. Handisura zvekunetswa ini ndoda kuzorora ndakuudza kuti ndoda kumbozorora. CG! Caregiver! CG! Sauti kuna ndakangomirira iwewe chete ndichiti ndichava ndokupora. Saka newe ukanofuna kuti undidzororoka. Relax. Kumbomira chaiko. Ndichizvirizevera iwewe. Michelle! CG! Yes, ma'am. Yes, is everything okay? Thank you. Mukuirengo navo muno. Okay. Vatore imwe ndinenge requesta kuti ndiuye kunokuna. Imwe ndinavo ndoda kungoresta. Ndoda ndine kupi? Marooms anofanira kuzorora. Okay, you need to breathe. I understand. Alright, I understand. Ndikuenda kubasa manheru. Yeah, usually ndozvinzwisanya kuti munhu anenge ari ane munhu asi kunzwa musha anokasika anotoita frustrated. Vakatanga mazowana basa rinde kutoda vanhu. Tanga rini? Come on. Ndakutobvunza zvinhu zvakawanda. Come on, say. Okay. Ndine na CG wacho zvamo. Endai. So, Kim. See you later, man. Alright, Michelle. Okay. You'll be fine, say, bro. Ndakudza kuti ndinenda amaziso enyanja. Alright. Okay, thank you. You see, I understand. Yes. You know one thing. Oh, sorry. Okay, it's okay. Ndikunyatsoziva kuti
muchaita muchinzwisisa mbichana environment yenyu muchinyatsoona kuti apa papi handimukona kuti patapinda munomu kana muine munhu ari kukuteerai mumashure senyu munenge muchizokwanisa kubata quick kuti apa ndo patinosigara apa pasofa kuri kuti ndikaramba ndinemi panapa munoguma maakunyatsoziva kuenda kutoilet mega. Yes. Yes, so tell me. About what? What's your life? Oh, my life. How you ended up here and like this? Ndingakuti namaidziya takaonana tichiri vadiki mukomana nemusikana chaiye tikatochata tikatota vana vedu. So in short kuti ndisvike pasituation yandiri izvezvizvi inyaya yekuti ndakazenge ndawana contract kuSouth Africa ndokatobva kuno kuti akaiva tiri company saka inga tati subcontracted tichitosenza saka taina pakambani patendwa zvemagasi saka isusu taiita according yekuna mama tanks saka rimwe tengi randakazoona maini tatisina kuziva kuti ranga rakafiliwa manje handiti maona saka ndobva ndanobatidza moto kudai pandakanonama dai ndobva raputika maona saka kuputika kwakaita tengi rere manje ndokwakabva kwaafecta maziso ende ndini chete munhu one akakanganisika ipapo ende kubva ipapo andobvira ndazomboona otherwise zvauri kuona zvese zvinemba izvi zvatinazvo izvi ndaingoshanda ndichingobatanidza zvinhu tichivaka kusvika tisvike patiri panapa. Imba ino ikuri kuti ndeyenyu? Aiwa panapa ndipindu panapa kwese kusvika kuzasi kuona kune dzimba dziri kune matenants kwese vese they are renting to us. Okay. Tondokolekta maminzi idzodzo. You know what, so madoctors akati chii? Madoctors akangoti machances acho they are 50-50. Okay. Machances ari 50-50. Kuti pamwe ndogona kuzoona asi kuona kwacho pamwe ndinangone short sight kana kuti handichatoone zvachose. Saka ndichangodzokera kureview ndichingoona kuti vanenge Satani mureve wenyama. Maonera andokuita nyaya yenyu anenge ana Satani mukati nenyaya kuti hamakana dzikazoti munhu inga aya out akuzvishandira vanotumira mapostredzo but inina maprayer wewarrior futi change ndichikubatsira kuti pamaprayers enyu. Thank God. Aiwa kana muchitonamata ndokufunga zvinototibatsira kuti zvatakatarisira nekuti vavengi vacho paunenge uchishanda ipapo futi pane vamwe futi vanenge vakatokusona kudai so. Okay, so okay, I won't ask you a lot zvangu pandangononge. Okay, no, don't worry. Sarangwa ndisimarinzwa. Yes, so ndichange chikuchengetai. If you need anything, let me know. I mean anything. Let me know. Anything. Ndazowana munhu anotibatsira zvino. Anything. Let me know. I will handle. I am a one person who I can handle any situation. Yes. So that's nice. So if you need to laugh, call me. Right? Okay. If you need to cry, call me. I'll wipe your tears. Maybe tears of joy. Okay. It's making sense now. Yeah, so I think you're really a nice guy and I think you're a nice man. Sure. Yes. One day, 2 minutes is yes, I can tell. No. Sorry, sweetie. Sorry, say. Nzvimbo yenyu ndakudze kuti ndinda nzvimbo yenyu. Alright. Ndinda maziso yenyu. If we need to go enda kutoilet, ndinenda kuonerai. Ndingadza ikugeza. Nekutoilet? Yes. Zvinozobuda here. Yes. Handisi manzwa kuti chii? Kungosvika padhoga. No, agreement yasainwa nemukadzi wenyu yakanzi Mishi, the caregiver. Handitika. Yes, inini handisi maid, ndine caregiver. Kureva kuti ndinenge tichiita moyo murefu nevanhu vangu vandinenge tichichengeta. Sure. Yes. Alright. Ndakusiyai padho komukapinda mukadonera muchemba kana ameno mukapinda mukabata muchemba kana mukangodonera patabho mukarovera kana mukadonera pamatiles mukarovera. Ndinogona kuzotorerwa certificate rangu recaregiving manje. Mapatient angu haafaniri kunge achisangana nemaaccidents kana tichinge ndiripo zvandatosvika so pese pamori ndakutotsika tichitoda tichifamba tichidaro. Aiwa, saka muri professional chaizvo. Yes, I'm very. Saka it's fine apa. Ndatoworried kuti muteleti ndakumana unotanga wakuabuse munhu manje. Aiwa. Thank you very much. May God bless you. Totenda zvikuru nerudo rwamina rweroro. It's okay.
You're happy now. Yes, I'm I very can see you're happy, man. That's what I do. So, inini ndo mamiriro andakaita. Yeah. It's okay. Ndo mamiriro andakaita. That's not very professional. Yes, I am. Hazvisi zvepamuromo chete. Aiwa kana. Yeah, ndamboona kuti mamboita kakumi. Makumbo ndo achiri kurwadza because maybe nyaya yekutsvaga ndakagara mubhazi for a long distance. Okay, makunzwa makumbo. Makumbo aya. Okay. Especially kubanda so. Okay. Funga Okay. nyaya yekutsvagela kwandakaita. Okay. Pakuti zorora for a few days or so. Alright. Around this area. Oh, ai, mato. Yes, yeah. Makatozvitraina futi zvemasajini nechichi. Oh, yes. Alright. Because umwe munhu anogona kutozoti ndinofanirwa kuadmitwa kuchipatara. Okay. Iwo iritori chinhu chitori maini. Saka kana tikadai so dzimwe nguva munogona kutozondodza kuti aiwa makumbo angu anyarara. Saka kana adadai akaramba achirwadza ndo patinozoona kuti tosika medical help. Alright. Yes. Takaona mari professional chete. Yeah. Mem. That's fine. No. I hope ungote muri right. Handiri right. I can Yeah. see matotanga basa. Yeah. Vari kukomplaina vari kuti makumbo avo. Vakatedzera ava. Vanonetsa. Vari kuti makumbo avo haasi kuita moshi. Travela rain for long distance makumbo acho ari kubata banda. Yeah, so usually kana akangosiwa akadaro dzimwe nguva munhu anotozoguma atoti chipatara patozoitwa kuti mari yakawanda. Zvinoningwa kuti maziso kuti makumbo futi Saka ndachinoti ipapa Zvimbawo zvekuti. saka ipapa ndikutoti kana ndikamasaji akaramba akadai so then ndinenge ndakuita sei tinenge ndakuvatsvagira okay sa ndinenge ndakuvaonora kuti ndivapa matablets akaita sei. No problem. Nyaya ndavingakaenda ndichida kutaura newe ndatozvikangana patambotaura paya. Oh yes, okay. Inini ndinoda munhu ane hana chaiyo. Mumba muno muchaitika, mumba muno muchinongotsarira munhu. Zvamaona siya zvirimo. Okay. Handiri kuona kuti hama chaidzo paipe wambobvunza tisati tavaudza. We are private like that. Handizvo babati. handizvozvo. We are private like that. Okay. Zvokuti ndizonzwa nyaya dzakutaurwa mupanza ako maneighbors kuti murume wangu azodai chichi handizvifariri. Ndonyaya yanga yanzakadai. Chero chawaona chero mavisitors anongouya ndeyangu ndeyepano pamba. No questions whatsoever. Alright, okay. No problem. Ndiwo basa rako ndiri kumuona cheko. Nezvakanaka. Okay, kanzvisa zvidiki like I said, zvamunoti zvinhu zvihombe kana zvamungasekwa ndiri zvidiki. Ndinozviziva kuti pamba pandinenge toya panenge paine zvapo. Musha nemusha mune masecrets, une zvawo, une makonzo emo, une everything. So ndinozviziva kuti zvakafanira baba vandozoti kana vakazozviita wait vanonoka kuenda kutoilet ndozoenda kunext ndakunoti andito zvamukureva. Ndozofamba ndakutoti baba vepo vanozodai aiwa kuite inini I will die for this job. Kana tichida kutamirira. Okay, ma'am. Thank you. Ndako zvakochita. Nakarega ndine. Okay. Makuudzoka muda kuti muda kugeza. Okay, ndatomboda kutombokumbira bathroom nekuti munongoza kana wamboflya nenkori. Aiwa, mune yako. Ndinobva ndakuisa pane bathroom ramudenga. Oh, okay, all right. Okay, ma'am. All right. Hey, ma'am. I really like you. And Dizzy, I like you too. You know, one thing I liked is when I got around go bleach mazuana and you're just natural. Make color and it's really same nature is. Choice can Baba dear. Yeah, she is. Yeah. All right, wait about okay, ma'am. Thank you. It's who turns out to siege. All right. Is it okay with you? Yeah, no, it's okay. CG. I like it. All right, caregiver. Oh, CG for caregiver. Oh, nice. Sir. Yes. Unzaigombora yenyu ndakagara nechepanapa kandakatarisa makumbo angu uku. So. Okay. Mune here. Okay.
kurwadze kunokurisei kunokurina zvokurira kusazuma kunondova kuchinyanya kubanda so Alright, Dan, it's okay. I will deal with you. Okay, thank you. Yeah. Nice. Mati kumakumbo. Okay, muno. Nyanya pamajoin apa? Pachitsitsino panapa. That join papa. Okay. Panda. Malago muzakuitwa massage rini naise. Ndinobvira ndamboitwa massage. Tomboziziya chinonzi massage kuti chii? Kana tomboziziya. Okay, I need to pass. Inenge ichifanira kuitwa nani kuna maidea? No, anyone, really. Wanda kudzidziswa kamwe. No, anyone. Yeah. Okay. So because you told me, also quiet. So because you told me the Makatayla by bus is unhealthy. Okay. Because you will not travel a long distance, Makakarapanjibawan, you know. So I want to help you. Oh, that's nice. Thank you. Yes. To more relax your body and you. So what I want you to do, to more relax your mind, okay. Right? I want you to breathe in, and then breathe out. Oh yes. Okay. Yes. Yeah, I'm right. I feel So better. relieve and stress ya mwinayo. Chamuru kufunga. Just relax. Okay. Okay. Yes. Okay. Do you like it? Yes, I like it. It's very nice. Alright. And it's making me to relax. Right. Nice one. Masai anombobanda ere anombotasi. Kubaya maiwe. Pakandakangoruhwa neflame iroro so. Yeah. Nenge anoita kubaya kunge tokubayiwa netsono dzakawanda so mumasomo. I understand. That's why ndabvunza. Alright. Yes, and you're not the first one akatanga kusanganika nedambudziko iri. Alright. Yes, I've seen quite a few. Okay. Vane this problem ende vamwe vakatozoguma vakuona ukaramba muchingorapwa chete zvinoita and also kurelaxa chaiko kunotokonzera chii kunokonzera recovery. Yes, that's my job. That's how I do it. Yes. Right. Is everything okay? It's okay. Okay. All right. My weekend. Ow.